pamusoro chakamira kubva tikabva panapa nemurume wangu atinda anondida tichibuda panze murume wangu angosvika bhama yabvaita kumota vakadokonza mota ndopaakanzana nagogo wangu mirai kabajuniya kumukuenda seko imi mati mukadzi wenyu kumuda hatiri kana mati mukadzi wenyu kuda makuenda naye hanzi aiva ndikwanise kuenda naye nekuti murume wangu aigara kuti baba wangu achatobhoita kuti aenda kugara kuna baba wangu akaenda akushamba kwanga achilodhekoko ini change ndishiya ikoko kubva ipapo auye kana kuimba kundakamufonera ufoni yake mudairo nemwe mukadzi handizoti chiti pamwe chete kana shamwari nyaya yewainzwa pamusoro yechangamira nyaya yakapa kuti tadzodzoka kumba ambuya vakapa 10,000 tabuda munomu ambuya vakabvunza kuti mari kunayo ndasvika kumba ambuya vakandirambira kuti mari handi ende pa 10,000 vatatestendeta takapiwa namukoma angu yataiwaka kune zvinhu zvanga ndakabhadhara 1,000 point zvematerial kuvakisa patakaibhobva kuya kudare apa tisina kuya kudare akafonera ndiri mukaradzi kudhave zvikanzi wauya wataura zvese kumba wakati wadhiwe vakatasiya nazo kubva kwavo asi nayo yakanenge kunetsa yazvinayo inawo imari because ambuya vanikutsirawo mari vaiwe shamwari tinotanga mukadzi nemari chii uri kuda here mukadzi wako mindu kwaza kuti kumuda nyaya ye10,000 yakambutaura handiti yakakwana dambudziko rabva pana haina kwakakwana kuti zvinhu zvanga takavita maveli hazisi kuitwa asikuitwa zvinenge zvipi imba yangu zvinofunga iri umu 3 rooms hadzije 10,000 ende paruzepa paariwa renzowa 3 rooms hadzije 10,000 ende hasadza tomusunga dzirumu asi mukadzi wangu nhasa vakunudza kuti mari hasisisema saka aipepa waiti mukadzi ndoda pere wakati kutaura kuti nai mambo inini ndoda kuti mari yangu ikuakaunti yese evercent mukadzi wangu ndikubuda akati tikadzise pakadai ipo paipa musoro imambo inyaya kuti nalolo kubva kubasa nasenda kumboonana naye saka pfungwa wangu wasisa kubasa ayo ndanisira kuziva kuti mari yese akuti achandudza kuti haasisina mari mainzwa ramakurukota sakapa hauchamudani mukadzi mari yacho hapana angaponisirawo mari angakwanisa kundomuda udadabudze mari muda zvisingaiti kana mari isina kuwanika paground roti uchangomira wakadaro panonetsa ipapo inoda kuti ndandoti kana imba kugara ndakatopangaandoti kana imba kugara dzekutaurira dare rinori kufambira kaita pamusoro chakamira noizi kanyararai mari iri kutaura nababa ava ndakaishandisa foni yangu ndigentora foni yangu ndikainyora zvizezo ndikashandisa pakuwa baba vangu asingauye kumba atora imozidoromutaura specific kuti zvisina kuitwa zvaipa mari yako uye waibvumira zvinoita kuti zvakakwana chitaura kuti pane zvakaibvumira zvese chakati hatina kuitwa chakati hatina kuitwa so that munhu anyasungota material tikatenga 1,334 ande material pamusoro yechangamira hazvina kujeka kana tichita budget hatiti material chii chinonzi materialose makumbo masimendi edu zvese nemarata takatenga marata 24 masimendi edu batatenga masimendi 30 ndobatatenga madho 2 madho frame 2 masimendi 30 madho frame aibia marata 24 yandi madho 2 manyora nemasimendi 30 masimendi nanyo ndobatatenga mawindow frame tatenga 8 nefrench door saizivi nani nabatsira mudzimai wavo vati unomuda haisi nguva yekubatsirana mashini akaenza nei nemabrick force iwe ndivakazosvika kumba uchiona chinhu chavo
zvinhu zvinanangozvibhadhara unangotsiya kwati wabhadhara mari ndakabhadhara $1,334 zvarandisi tabva ipapo ndabva ndabhadhira bhiridha ndambhadhira 500 andi pamusoro ichangamira ipapa bhiridha haana bhadhara mari yake yakakwana ndisekuru wake ndoko akatotakura zvinhu wakaendesa kufa kwavo ikoko haana bhadhara mari yakakwana Mira ndakabhuikwa. ati 500 uimba yakontinua bhiridha yakaita se akabhadhara iwe unongoti abhiridha wangu akabhadhara bhasi andi ndatenga zvidhina 430 ndobva wati ndipe bangu mukoma wavo 200 hanze kubhadhara papo patiri kuakira mari 200 iwo bva watora 2000 wandira nzoti wakaisa kupa wakatanga watora 1000 wachada kutenderedza ndobva wazouya wachitora dzimwe dzacho waingotora ma100 kusvika yese ikaita 2000 mainyora Yaita 2000. kaeshenai mari pane zvamamuchira kwezi mamuri mangwara mainyora 2000 andi ndobva ati ndipe sekuru ake 20 ndobva ndabhadhira sabhuku 100 bva ndatenga madhiramu $20 sabhuku 100 madhiramu mari 20 at 2 chikafu ndakatenga che50 chemabhirita pane kakume chanji andi inini bva nditibvisa mari yekutenga hembe dzako nedzemwana nedzangu bva ndabvisa 200 bva ndabhadhara mvura $100 pandikangora bva ndabvisa 150 bva ndatenga pit sand $40 ndobva ndapa futi bankuru 100 ndokatanga ndipa 100 bankuru bangu 100 ndobva ndapa mweni wangu 60 hanzi wangu ndandanzira wape $60 amweni imwe vanhu vanditi ndikwereteseyo 200 amweni wangu aisati ainodzoka ndabvisa 700 yakaenda kunororomba kwedu pamusoro ichangamira ipapa ndabva ndasara ne300 andakasara nayo andikazvitangaenda nayo kumba uko kwandanchigara kwadza nayo change yo change alright ndabviri pa 700 ngwana ndibviri 700 nemvunzo nekuti pa2000 andakatora inini andakakwereta nini ndakabvisa 1000 ndakanaenda kubasa kwavo 1000 ndakaidzosera kubasa kwangu ndokati pangani chinhu chako kana kusendi 700 mati 700 yawo mubvunzo ndiyani nayo kozvamwe zvpane zvawona mubvunzo nazvo hapana saka 700 yawo kutesa kuita asiri nyacho asiri nyacho nekuda kuti imba yangu zvosipa mari yese yacho nina mufamba tese ndisitaura mukadzi wako waizvo hapana kaita kudisputa kusvika pa $700 anditi 700 yawo mubvunzo nayo zvimwe zvese hauna wakadzika nacho ndova ndokubvunza kuti pa700 apa ndopanatambudziko rekuti uende kuma dambudziko ripa kuti imba yangu handiti haisi kufamba haisi kufamba ende zvaingoitete bhezi cement vangatenga ndizvozvo izvozvo imba yako marooms 3 rooms saka cement okuudza kuti pane zvakaitika pafrida asuwa pasimenti frida akatomiswa kuaka nehambo yangu nekuti anga ari sekuru wavo nani nehambo yavavo nekuti anga ari sekuru wavo ambo yavabe mukadzi wavo nyaya idzi dzokunyangirana indau lavabereki vasera tikazise nyaya vabereki vevana varwo amai mukomana uyaya pamai pamai kusana rambuya mhuri yagasika pasera pachimbosumuka i pane mamwe maissues ari kuda kugadzirwa chiduudza maoda kuti gadziriswe hama dzedu dzese dziri kwese maoda kuti pagadziriswe iri pano
Ave vakasi nekuti ngawadzosere zvinhu zvangu imba yangu ngaifambewo Zvipi? zvakatora kumahadhwei kwese Zvipi ngomini? marata masimende angu Marata ruki. Pamusoro chakami. Zvinhu chokwadi ndakazvibvisa kwanga zviri zvazviri panze. Ndakafonera nameguru kanti maidhinya mufunge nezvinhu zvenyu ndisitoenda kubasa zvinhu zviri panze. Zvinogona kubiwa pane vana zvakanonga mangwana muri pamhosva isusu. Ndokuenda kutora kwandikaita zvinhu ndikati ndizvese wakachengetedzeka. Zviripo kuti kwasekuru wangu. Sekuru wako. Zvese zvali panapa. Chokwadi. Pakasvika 5 masimenti tikasvika kusina 5 masimenti. 5 masimenti. Pazvinhu zvese pakasvika 5 masimenti. Zvakachengetwa nabangama. Nabankuru. Ngoma apo. Hanzi vanhu vakatora vakatengesa masimenti anozvida mari. Hayi zvakuenda zvezvo. Siye chazvibata kuti muda kubatirwa 700. Pakuwa hamwe 200 hapana kubvunzwa. Pakuwa hamwe $100 hapana kubvunzwa. Pakuwa hamwe $100 hapana kubvunzwa. Patura mukazuya bati yakaenda kunoroora papareza chi paiyebvisa. Ayo zvinoiti zviriko. Now chama 5 mabags hakuna. Amai vanodzura zvako zvese. Zviriko. Ngachitaure manje. Mukadzi unomuda. mukadzi wangu ndomuda Unomukadzi. nemukadzi wangu anga agara pasi asi takanetsana futi atori nenhaka Basa rino basa. ndopinda pasi ndimugweti Wait. Aukuti saita imwe hotel life yokunazoita street. Hapana munhu asingatadziwa uma. Kana kuramba chitaura kuti china ngachidzoke. Kazoenda pakaiti tinorarama sei. madzaipa dzinodziipa changamei dzinotorwadza madzaipa dzinodziipa dzinotorwadza Unoonobvunzwa ndoita basa rei. Zvungwechi. Neya muzoti mugwechi. Zopinda pasi. Kasavariko kumbako. Azvinoti mari hadzishoti. Dzinoshota. Kasi tine language yatotaurirana nayo. Andinoda kukubvunza iwe mufana kuti mukadzi uri kumuda here. Pakechitatu. mukadzi wangu ndomuda Unoenda kumbarira. akandotobva basi Naye adhara. Iye mufana. Uye akuzotanda mwana aumude. Unomuda. Usafungoti ashaye. Wakona munhu achamadzoka mudarira mamba chakuenzanisa. Anenge achine rudo neni. Saka ndinoda kuzama kuti naye timubvunze ringa kumukuru. Uye achada kuenda kwauri. Anoenda ringi. Unaenda lini? kandatobva basa ndopanoenda Basi unaenda lini basi? basa ndotoenda nhasi paunaifange Utopedza mazuva mangani uri basi? andoita kana vanenge vatumisa Kana vanenge tuiki. Unenge hapana kuzuva usingasera usingashandi. chitatu Chitatu. Unoshandira kuti? shandira kulex Apa. nekugudharweni kuna mukaradzi Tomboti palekisa. Adzimai vanenge vari kubizwa. Yezvi vanogara vamushavu saka paparekisa kunosvika pachambo apo zvinokutorera nguva yakaita Maanogara uyo apa tokana tumirezo pasvika wako. mubvunzo wangu inini uri kuti pane zvataurika pane here zvimwe zvaungati zvichasaririra chichiri kundibata ana kunzwisa paweka mari yakuti yasvika pamari chaichairi Andina kuizoveka nokuzviswa kubinana nazvo. Kuti zvatikataurirana vanenge vafambisire mari ndizvo. Nyaya wadhispute achite 1. 700 yakaenda munoroora mudzimai. Tati izvi zvinotaurika kai. Tatadaidza hama dzimisi. Handizvozotoda kuti mukadzi adzorere mari yacho. angakuzara zvinhu zvangu Zvinhu zvekuvakisa. ana kutsvaga mari yekupesa imba kutsvaga zvangu Unotsvaga kune mhuri yako. Mukomana wanda. Naiwe Wilson. Asekuti. Akutiwo. Ndikaiti mupindure paatana kunzwa. Patanga kuedza kutabvisa panapa. Kaisa 430 yadzechidhina. Uri kubuda $7,130. Asi iyi ndiyo yezvinobatika zvakaitwa. Uyu mukomana wayazopomerwa mhosva nemukadzi wake. Nekuti haasi kuuya kupi? Kumba. Kuroti kana uyu asiri kuuya kumba, mukadzi anoda kudya. Kana kune mwana kunoda kubhadharwa. Kana kune marentals kwavari kugara kunoda kubhadharwa. Kureva kuti imwe 2000 something inenge yazomedzwawo nemhepo. Nokuti tinobatwa tinenge twakaita sei? Twakawanda.
asi chinhu chinenge chakanaka munin'ina wangu ndechikutaura zviri pamwoyo pani ndosaka unoona vanhu vari kuedza kutseketudza kuti zvemari zvavanga vachikavadzika nazvo zvaburitswa pai pachena asi kurwa kubvunza kuti kune chimwe here chisina kubuda pachena. Pamusoro Changamire, pa 10,000 kuzi 10,000 pachowani andina kuya 10,000 ndakuya 7,500 na baba awo nobva pa 10,000 kuwani ndotamisika uchitara munhu ndokanda 10,000 mukumana 7,500 mari yapika makati kuramba pautano unoona mbana muno munhu ane masagiro ake mari muno munhu ane marwadzo anoita kutsvaka kwake yamwe mari bata yako zvekuti imba yako kuidera ndinganzi kungwa kuti nyaya yemanitari ndo yaitinayo kuno ndikuudza kuti ndinokuda kusokosa mukadzi zaita sei akude mubata kuti aindanetsa saka ini ndosandoramba ndikubvunza mukadzi kumuda here kuti munext muna vakadzi vasinganozeka nabhendu rakashamba vatsvuku vatema varimo imomuya ende vakutokutadza kutoenda kumabosi palex doesn't take 10 minutes kusvika mushamba kungoburuka chete mumutabheka aripo kumomira pai kumoona tumasienda kuti kwakakupinza mushamba saka ivo uzisinzika imba yakaona basa nayo sandifana kuramba ndikubvunza mukadzi kumuda here unomuda ini ndikubvunza chinja bheri azvida kuti havana mushamba last time ndakataura vanhu vakaseka kasi ndo zvamuri vanhu vanodanana zvishuku ende nyaya muno muno vanhu vanongouya muno mandikoti chikomba ndonozisiya izvo ende ndimagweji acho nemakupurisa mapanga kuti imabhemba saka ndikubvunza kuti dana nemukadzi wako mufana wako ishu yese venhanza amai ende munogara pasi nevana venyu mukoma ndimukoma sekuru mzvaii otowana amai ende munogara pasi namuda muroora venyu nomuda here muroora Kuroora ndinomuda Changamire chinoitika pamusoro pedambo chinoitika ndechekuti kana kunditsure vana vangu kwatonopinda baba vacho ndovanga ndichida kuti vauye pagiraundi baba vacho mwakazitora last time handiti kana kuti nditsure vana ndekulanizimwanawakuisa pachakonda vatondirwisa pachakonda kuti ndikusvike muno mudani muno nhasi kutondibhira kunga kudzidza madhidha chivana baba vacho ndovanoirwisa kutsure vana vangu unonzwa sei amai wako achindikuruisa usitauze kurwadziwa hauna peni daona peni ka nyaya iyo waigadzisa wega inotesa amai wako waruda kuchema iwe shamari unoziva kuti ukadenana neni tichirwa neni amai vanozoti takanoto ukangovasaidzira chete watoibasa usina kumbovasaidzira chete vachitondera basa wasingozotaurwa naamai kuti vari kurwisa chenjera ari kukonzeresa ndiani kuti amai varoho mira yapindure rungo mwana ndiwe wabvuma akagadzira unhu hwako kana amai varwisa ndiani iwe kuzoita kuti baba vako varoya amai apo romuchero pasi amai vari kugumumwa ndanokutorekerounamai wachinja unhu hwako otokonzeresa iwe tambirai mai ndozosheresa mwana kuti apinde basi rakanaka aiwa kuvana handina hangu godo asi baba vacho ndikada kuti nditsure vanhu vanobva vanotanga kundituka nekuda kuti iyo baba vakatondisiya kare vachagara pamba vandisira vana 5 vakatotama vari kugara ukwehuri kushanda saka nakubasa chaiko vachabvumira kuti nditore mari yekuti nditenge chikafu ndikaenda pale kuti nditoro kana $20 $30 vanobva vatanga kuda kundirwisa asi zvinhu ndakashanda tese 25 years ndichigara naye asina kana chinhu vana vandazvara naye ndiwo akuita vakubatana kuti aonekere akunditi nyimibhai ndakuda kubisa mukadzi unaudana saka matara ariko shamari handikuona zvikuitika izvi vanotikira zvinoenda kwamuri iwewe nevana vako nevana kuita mhuri yakatuka inawo yababa chete pfungwa dzavo nekuti amai vangu ndakwavari baba ndinitori baba wavo
itotori nherera pauri ndindotovachengeta kubva kune twana twangu twese twanina twangu ndindoendezwa chikoro zvese chichengeta kutinzima kuri varenzowa ndovachengeseka ukumbe kwablaza vangu vanga vatotipawo nekuti saka iwowo panapo kwakutongonyengetedza wotondinyengetedzawo inini wakasatoita mukadzi wemushi nzvimbo yawo yevana ndoa tinogara mukadzi mushi wakasagara nemukadzi uyu uchivaka ininizodzikisana newe zvakanaka ndakutoda mari yako atinochengeta mhuri yake kwazvinozonotaura kwangozisabhuku chete akungoziva kuti pane zvaitika but handa kuti zvakaipa wavaitwa kuti uita sei kuwanda achiwabatana kumanje mumaoko aisi yangu ndiyamukoma wangu wanga vatengwa pakakura nyaya dzanyinozitonga munhu nyaya taisira manuma yakagarira ndemukati wako asoka mukanya chete ndokumisa chakonda ndokumuudza sabhuku chakonda kuti mira kuti asi anochita mukadzi inini nachanachikumedze kuti murume wangu uyasugona ndibudira pachena tichibuda muna izvozvizvi anenge akutoenda asina ine ndingakusana ine hambotaura nene ndotomuziva murume wangu ndagara nenguva yakanei kana pafoni pandamufonera ndesa nemumwe mukadzi ndoti andibudire pachena panyaya mukadzi noti akauya kwandiri akandiudza kuti iwewe ukuramba kutambira amendini wako inga iwewe wakauya uwani papa nemumwe mukadzi ukufanira kutambira mumwe mukadzi sei uye ukomisa moyo kuti atikuendiomisa moyo ndivabereki wako here ini handiti mama ndomunofanira kuudza izvozvo yekuti mukomisa moyo mukadzi wangu asiuya kuno saka ini zvanditi kana murume wangu atakundira izvozvo zvibuda muno tokuenda tese kwaari kugara ndokwandiri kugarawo edha panze kana kupi tokuenda tese kana ati ari kundira Mwenzi ari kushaya adhara azikuenda tese amusore changani mabasa kwedu watinoshanda kune magwechi anenge iwewe azviti chitanga wapfuura nekupa woenda kumagwechi nhasi uchibva panapa it's not much munhu zvakudhimanda zvishoma sei kwandiri ndinotonoka zvishoma ndingakurwe zvadatorera mukadzi wangu language yake is very clear mukadzi iyo zvokuti uzomusotesa kuti ndinomwa mukadzi ita plani yako ka kumba kwako nemukadzi upi umwe wacho kuyu umwe plani uda kuimbo kamwa mukadzi nda iyo mfana yako nokuvata-vata ngoja nokwana inandimwiga chuma pakati pezvigurumwengwana Fano wangu kana wako panapa mfana isita kutenderana dare rinei arikokura nokubva nai ozoenda kubasa chipiri chinosvika futi woenda kumba wozive mukadzi unogara unaye nguva dzisi ena unosaina amai ndinoda kuti zvinhu zvidzokere pazvimbanizvi zvichachengetwa nani zvagara zvitoko vakamukoma nguti vangaachengetedzeka pamusoro changamira mameseji ari mekuwhatsapp andikataura nameguru murize pambo pakutaura zvinhu zvinongogara ikoko vakataura kuti mai junior muchaira zvinotora zvinhu zvenyu apana zvikugara panze ko zvakabira muchaita sei kwewo serura kufidzisa mukadzi wako ndombiyadhamati ozvakumbanokuoma musoro kusabasa inzweyo zvama indaite funga kuti uchati mukadzi abve kushamba amaneja imba yechivakwa aripo kwete kutiwo zvinhu ngazidzokere imba isingavaki pakashota 5 bags handiti zvava zvakachengetwa kwacho zvauna kutaura nezvazvo hausutozivawo saka itanga kuti zvinhu zvakashanda zvichengeteke handiti avo vakakutaurira kudhara kuti hatisi kukwanisa kuchengeta zvinhu saka uda kuramba uchimanidza ile ichipinza imwe nyaya sechainezita iwe ndanotenga zvimatende zvomachina unodzika pamba pauri kuvaka mukadzi achiita basa aripo achichengeta zvinhu zvake kwete zvokwamaiguma ava varume vanobvuma vakatasa mudenga vachirwara magwejani zvezvi kuitira zvito munyepa izvi pane mumwe munhu akadongorera achiti anoda kupinda mumba chenjera mfana unoparadza dzimba yese mahara azvinzwa kuwa mangwana mvura chitsvaira kumba pfuma inoparara aisiwa nyaya yepfuma nemukadzi iyeyo akuda kubudira uku pane mumwe
pane mumwe chipiru ambuya arangarona nima amai nyanyi yapera kai aiwa chimbomirai uchimbomirai chimbomuzorodzana zopinda leti chimbogara zvako apa mumwe anditi ambutanga azhiyai atiukaizela kuti unotsvanya munhu sterei ngaambofema mbemvura kuna mvura nasipo pemba namvura Kune hembe dziri kwamwene wangu dzani dzahembe dzako dzemwana ndakatoya nehembe ndakangweni hembe tshoma tumwana amweni aiwa nongoenda kakwamai tiomberwe ava ndava amwene vakwa azvichinje ndakaramba ndakakudzanyoromoda simuka zvenyu munoenda kwamwene kumunhu iyo shamagara ako chapinza nyaya yangu agwaze chiuyai agwaze chiendai